zviri kuitika mastreets esocial media paunenge uchifunga ndakuzorora rega ndichizororeka azvaunosangana nazvo zvakaoma zvikuru zvakaoma zviri kuitika mastreets esocial media saka ndakuinda Delicious uSweden kwandandashanyawo ane mashoko ataura so ndisada kupai mashoko iwawo ndoda kungokupai vhidhiyo rachona muzvionera vazukuru zviri kurema kurwadza chaiko chaiko baba Tanya vari kutaura zvinorwadza so uchiteerera kana ukasati wasubscribe to this channel this is your family channel panapa ndo patinokupai nyaya dzacho dzichipisa so please subscribe to this channel also don't forget to put your notification bell and that whenever I upload a video you will be notified and thanks very much kune vese vanoramba vachisapota vanoramba vachiita kuti basa riende mberi. Thank you very much. So pane video ichateera ngataurira nefuti kumacomments mondiudza kuti what do you think nezviri kutaurwa naQuinta Delicious pamusoro pemwana wavo Tanya handiti what do you think because Quinta Delicious sekuziva kwenyu is a man munhurume handiti murume chaichai antori ne handiti so Quinta Delicious vari kutaura kuti zvoni mweya yesvina ndo yakavagara kuti vaite semudzimai muchavanzura mega handiti vaide kuita chingo chani ndotaura wedra kuti chingo chani rotaurika right pane wedra risina kutaura vaite sezvavari kuita izvozvo vari kuti havadiwo kuti mwana wavo azviite so ngatinoonei vhidhiyo rachona so subscribe to this channel tichikupai zvinhu zvichipisa vazukuru anditi thanks very much nesupport yamunoramba muchipa naango saint vhidhiyo iri kutevera yaQuinta Delicious ndichiti much love pinda iko kwavanogara kuMilton Keynes ugozo nonopinda uno vaingokwira ini ndichidhudhuruka nemweya ngozi yakanditasva nanhasi ichiripo ndichairivhesa zvaita se ndaane maburi ndaane makomba ndaane makomo nemaburi zvicharivheseka hazvirivheseke andi muri kuzviona saka panoti Tanyaradzwa achaita ngochani ndine urombo kana muri kutosendedzera zvenyu mweya yenyu isati zvasvika kuna Tanya zvinoripota kwandiri ini muridzi wedzinde rake ndakamira ndinyasodzika kuradzi ndakamira pamukava kuti kiriba ndakamira pamukava kumirira mwana wangu kandidaika kana zvauya zvida kuhekerera Tanyaradzwa ndakamira pamukava kuti kana vauya varoi vachida kuti Tanyaradzwa aite ngoshani ndakamira pamukava kuti kiti kumira pamukava kuti wa tangai mauya bandiri inini varoi ndakamira pamukava kumira pamukava inini ndiri kufamba nesangoma nezvikwambo zvangu zvakachengetera mwana wangu mai vake vari kufamba nezvitokoro zvine mbiya dzavo dzemapostori izvi ndakamira pamukava Tanya ife yakaita ngochano ndapresha Tanya aite ngochani zvadi ndofa ndisina mazukuru ndofa ndisina murora anondigirawo kubva kukicheni ineyi kuti baba chakuigira chikafu zvakangonaka kuti ukagara pasi wagarawo uri baba baba remusha ndini kababa wemusha baba ukaenda kutora vanhu kwakati kambe ndini baba wemusha mushonga ndakagara pasi kakure unzi baba chakuigira iwo kare zvadikwa nemurora mwanangu anobika mukadzi waTanya kwete kuti aite ngochana anodhedzwa afongore kufongora kudai baba vanofongora mwana wofongora ndazviramba nemusara Jesu neva kana vauya varoi vacho ngazvisvike pandiri ungochani wamuri kuda kunopa kuna Tanya ngauye pandiri kukwira kwandaisaita vakadzi ndiri kukuendesa kuna Tanya square pane chakaipa apa saka Tanya aite ngochani ndanopedza nemuswande ane pambedapa yoweka ndandichimboedza kuudza varoya kuti ndamira pamukava ndamira pamukava kuti kidiba Tanya aite ngochani Tanya afongoreswe ndapota ndamira pamukava ndosaka uchiona nchiwirirana netekra mai vangu havadi Tanya munozviziva izvozvo mai vangu havasati vati gedye hazvina basa ndinorespekta mai vangu asi hazvinditadzise kuda mwana wangu ndinomira pamukava ndichinamatira mwana wangu ndichipfupirira mwana wangu ndichimutumidzira makomborero emubereki ndotaura naamai vake vakamuzvara ndichimumiririra nditi kweyo mukadzi wangu mwana akadi minamato iyoyo painoita ukoche mumweya mwana unofamba musha hapana kana varoi vanomutumidzira ungochani uchibvepiko kanchibvisa paparikamo uchibvepiko
ndopo advice kuna imana baba imimi vanoramba wakadzi kuramba wakadzi akuna chakaipa asi ramba imwine ukama wakanaka nevana venyu eka nekuti pandaienda kun'anga ini ndichida kunobvisa zimwe rechikadzi rakanditasva iri mai vangu taipinda takananga nen'anga dzemuzimbabwe takapedza takapinda mumalawi tikapedza takapinda mozambique takati uko kuchirundu uko ndichiedza kubviswa ndisaka muchioneka ndamuroyi because zvandaitemerwa zvacho its overdose ndatomuroyi chaiye nekuti unonga uchigadzirwa wazapinda paextendons ako baba wake vari kupi nekuti muchivanhu pane panogumira dare rembereko kana zvavenda kumapena